Tinokudokezai muChiBuja kanaka tauya nodzanyasi nhau zuva rechimakumi mwedzi uno waGumiguru. Takuverenga mazuva 400 ano makumi mapfumbamwe nosere 498 days pachirungu. Ayo Jobhos kara andopfikirwa mujere pakaita kunyangariwa. Jacobo ngarevume nekumwe kusaiti ano mazuva ache 100 agara mujere pakaita kunyangariwa. Tikaiti tinge zviri munhau dzanyasi. Bato reZanu-PF kureketa kuno riri kuramba richireketa nyaya dzokuti riri kuda kuti Chamisa arekete naro. Kureketa kuno wari kuramba hawo wachireketa wachiti Chamisa ndiye ari kuda kureketa nawo, asi kwai ipapa ada kutoti arekete nawo aribe kupinda pabodzipo nawo Shimenxube pabodzipo naTendai Biti. Ipapa chokwadi chiripo waChamisa waribeka nashungu yekureketa noZanu-PF pane zviri kuitika zvi. Ipapa waZanu-PF wari kuramba wachipusha kureketa kuitira kuti wanhu wafungidzire kuti Chamisa ateya kuti apinziwe pachigaro noZanu-PF. Rekai tione kuti zvinenge zvakamira sei. Apawo Zanu-PF nyasi waita zvavanogara ita makore ese zvekumbonyikidza kodzero dzowapwere. Nyasi wapwerewo paOrio Boys High watoburika ipapa wari kunziwo wari kuita zvokuratidzira nonyaya yemasanction, zvinhu zvinova zvinhu zvinovhiringika kodzero dzawo. Ipapa mukatoona dai wari wanhu wobatoro CCC wari kuti wapwere wese ngawaratidzire kuratidzira zvouori, kuramba uori pabodzipo nokuvhiringiwa kwaita upfumi nouori. Maitonzwa ipapa kana ana United Nations waibva watonzi ibva yemareketa kuti zviri kuitiwa zvisvinuba. Rekai tione ipapa peno wachagoreketa. Apa nyasi kwai kuno disco kam ireiwo mabhendi anenge achiridza womagitariwa kwai wanenge waripo wakaungana kuDotito, nzvimbo iri mudunhu roMashonaland iyo pakati Marsh Central pachirungu. Ipapa kwedu nokwamutoko kwatovhiringika ipapa kutoti mumiriri wonyika yePalestine atouya akaita ndiye munhu anopa mureketo chaiwo waagopa akamonera skavha wamunangarwa muhuro make. Ipapa unobva watoona kutoti ndo zvinhu kaa zvawaigonetsana naAmerica pasarudzo paya kuti kwai wanhu wanomirira dzimwe nyika wanofanira kupindira muno zvinoitika muno dzimwe nyika. Ko chinga wari kupindira wani nokutoti wanenge wari kureketa zvawanoda. Rekai tigoona kuti ichapera muchechere iyoyi. Wakomana pakaita kunyangara chaiko. Wosadhaki noAU wagoburitsaiwo masoko awo achireketa kuti zviri kuitiwa nonyika dzokumadokazuva zvokuramba dzakaisa zvirango zvoupfumi kuvakuru veZanu-PF kwai zvinofanira kumisiwa. Asi wanhu wemuZimbabwe wabva watosimuka ipapa wakareketa wakati nyangwe zvirango zvoupfumi zvikaisiwa, asi chirango choupfumi chakanyanyitsa kukuwadza nyika yedu nyaya youori. Wanhu wadokerera wari kureketa zviri pachena zvakavhiringiwa munyika medu nonyaya youori. Wamwe watobvira mumakore ekuma1980 kwagweita ana Morris Nyagumbo paya, zvese ana Widowville scandal, maSantana scandal, zvese zvodzimba dzomascandal, zvese zviripo zvouori zvaiitiwa. Asi waMugabe nohurumende yavo waindobhabhadzirana nowanenge waita uoriwo paribe kana mubodzi anosungiwa kuti zvikuwe. Kunoka ndo nhamo yatapinda iyoyi. Nanyasi kutori nevanhu ana Didmus Mutasa wagobatiwa paya kuti kupurazi kwache kutori macheya owawo owanhu vasingakone kufamba wakaremara haye anga akagara aribe kupuwa wanhuwo. Apa iye ari kuasenzesa unobva watoona kutoti nyaya youori yacho yakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Bato roCCC zvaranga rakaronga kuita zviya zvokuti #anti-corruption day nyasi zvabudirira fani. Wanhu wazhinji kwese kwese padande mutande wanga wari kureketa idi wachibudisa pachena kuhwadza kunoita uori, wachibudisa pachena kuti dai usiri uori aiwa dai nyika yedu yakapfumvura. Kunoka ana Cuba wakatopfumvura wani waribe uori. Ipapa wari pasi pomasanction anozikana nopasi rese. Kunoko chanetsa chii kweduno nyaya youori ndo iri kunetsa. Wakuru wedu wanobva waita nyaya yacho kubva waita kujawe gani hawo
hii kuita zvokuti nyika yese itatamuke zviite zvakanaka. Zesa yagoreketa kutoti mwedzi uri kuteera magetsi anenge ari kuenda ididi. Kwaipapa akaenda kuita magetsi mwedzi wese ipapa, inyaya yekuti wakatora gwenya rochinhamba chinomwe unit 7 pachirungu kuti warinhadzirepo kare richiite zvisvinu. Pane chisiri kuburika pachena baba. Asi rekai tigoona kuti ndizvo chere zvinenge zvichiitika, kuti panopera mwedziwo zvinenge zvakachakandodando chere popeno vanobva vati taakubva tatora unit yochisere yobva yapindawo. Unotoona kuti zvinochinja asi zvinoramba zvindori zvibodzizvo. Aiwa, palibe chisvinu idi apawo kuzera yatokwidza ipapa magetsi. Kwai magetsi akwira nemasendi 2 okuAmerica pa unit ribodzi zvotoreketa izvo kuti magetsi akuita masendi 12 omari yekuAmerica. Pakaita kunyangariwa wakomana. Tikaitione hwendo huno kuti imbanani wacharamba wachirarama magetsi achiita zvaari kuita zvinhu. Mugore ra2020 pagopfa dzimwe nzou paye kwakaenda koongororwa nevakuru wakaferefeta kuti chii chiri kukonzeresa. Kwaipapa wagobata kuti kuno chimwe chirwere chisingazikanwi baa kuti chakabvepi chakutoita kuti wakone kuda kutsvaka mishonga yekudzipa nzoudzo kuti zviite zvakanaka. Kuno ukaona nzou dzakubayiwa nhomba obva waziva kuti paita kunyangariwa. Tikaitione kuti zvinoita kuti zviite nani chere, nokutoti paya mugore ra2020 wazhinji wanga watofungira kuti pane waita zvokuita cyanide kuti dzife dzakawanda. Asi rekaitione kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Kwai kuno mumwe murendo akabva kumaJerimani akanga asiri kuboeka mazuva 3. Kwaipapa azoboeka imo munochengetewa mhuka kumatusadonha. Unobva waona kuti palibe chisvinu chaiko. Asi tiri kutenda kuti aboeka ari mupenyu. Wazhinji wanga watoti peperetsiwa uya, peperetsiwa chaiko akabva aenda nyika dzimu. Kuno zvaaboeka aiwa tiri kuramba tichizvitenda. Wanhu wahwadziwa fani kwareketiwa kuti Bob Nyabinde apinziwa muchipatara kureketa kuno. Kwai ano chirwere choshuka kam kuno ndo chaita kuti apinziwe muchipatara, nokuti chagweita kuti agwe kugwaikwa agweita abva aita kuvhiringika kusvodogoka uju. Saka pakaita kunyangariwa. Tikaitione kuti anopora chere makuno yano. Bhangi romunyika, bhangi roRBZ ragoreketa iro kutoti ipapa raderedza mari yokubereka pamari inokweretesiwa mabhengi kubva pazvikamu 150 kuenda pazvikamu 130 kubva muzana pagore nopagore. Tikaitione kuti zvinomboita sei. Apawo wareketa ana Mutuli Ncube kutoti ipapa wakuchibvumira wese wanotengesa zvinhu kunze kwenyika kuti kwai kana anenge atengesa zvinhu kunze kwenyika anokona kutora mari inoita zvikamu 45 75% ichiramba iri mari yokunze kwenyika. Iyi inoita zvikamu 25 yobva yaitiwa mari yomunyika wachisenzesa musika wawo wobank rate pachirungu. Ipapawo pokare tikaringadzo mutambo zifa yagoreketa kutoti yakuparurawo African Schools Football Championships. Kwai pakaisiwa mari naye mutsepe burikidza noMutsepe Foundation. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei. Pokare kuti okwedu wane chere wachaendawo mberi. Tinoramba takandoringa. Kwaipa pamutambo inenge ichitambiwa newapwerewa nemakore 12 kusvikira pa15. Tinge chikunyepai zvinenge zvichiitika. Tikaringa dziri kuitika pasi rese. South Africa kwai kambani yoTransnet kuti ichinje maitire airi kuita zvinhu zvitande kuita zviri nani iri kuda mabhirioni 5 anozviuru 200 zvomamiliyoni 5.2 billion US dollars pachirungu. Pakaita kuoma. Rekaitione kuti ichaboeka chere pokare kuti wachaipuwa chere mariyo. Apawo tiri kufara kuti wamwe wanochera pasi wanosenza kumugodhi weGold 1 watanda kuburika izvezvi tiri kuramba tichizvitenda. Kwai kuno wamwe masangano anowira kodzero dzowabasa, rimwe ringe riri kuti aiwa wari kumanikidziwa kuramba wari pasi, rimwe riri kuti aiwa wanga wari kuita zvokuratidzira. Unobva waita kuona kuti pakaita chanja chopfena apa. Asi rekaitione kuti zvinopera sei.
nokuti kuja wanga wachiribe pasipo. Nyika yoGhana yaendesa mhodzi dzozvinhu zvakasiyana siyana zvinosanganisira chibahwe, zvinosanganisira mupunga, zvinosanganisira nezvimwe zvakawanda, ana pizi nezvimwe zvinoita kuti wapfumvure. Kune inonzi doomsday vote kunochengetiwa dura rezvinhu zvese zvingaboyike pasi pano kana kuti zvinoboyika pasi pano zvinoda kuchengetedziwa ipapa iri kuNorway ndokwairi. Zvikange zvakachengetiwa ipapo, wari kundofungidzira kuti kana kukazoitika chipi nochipi chaitika kuti pasi rino rese rinosara chinzi pachiribe kana chinhu pano, izvozvo ndo zvinotandisa pokare kuita kubereka zvinhu. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. KuNigeria tafara ipapa kuti kuno mumwe chiremba anonzi Olufemi Olaleye ainzi agare mujere upenyu hwese nenyaya yekubhinya kuti makorokoto waita zvinhu. KuEthiopia mumwe anoita zvoruzivo rwesayenzi anonzi Gebisa Ejeta ana makore 83 73 pachirungu apuwa mubairo wokunzi ndiye munhu anoziva zvisvinu anouseza hwakanyanyisa muruzivo rwesayenzi kuAmerica. Tikuti makorokoto. Mukati dzanyasi EU yabvumirana ipapa kuti yaakunadzira zvirango zvoupfumi panyika yoNiger nokuda kwokupu yakaitiwa nemasoja. Tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Asi takadaro zvedu mabuja, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, murinzike zvisvinu.